Ladies and gentlemen, welcome back to Zim Untold Stories here on Slick Media TV. Patinowanzotaura nyaya dzinotyisa, nyaya dzinovhundusa, nyaya dziri very hard to believe yet dzakatoitika. Kana inge iri first time yako, ndokumbira kuti usakanganwa kusiya wabaya subscribe andika overclicka notification bell iro rauri kuona, so that whenever we upload a new video, you'll be the first one to watch. Usakanganwe futi kakushare ku at least wo vanhu 5, ndokundisapotawo munee muchiita, hama dzangu. Anyway, nyaya yedu yanhasi inyaya yekaranda. Family yakachengeta mutorwa akafa ari mumaoko mavo, vakamuviga ivo pasina kana hama dzake dzaizviziva. So karanda aka kakazodzoka. Well, nyaya yedu iyi yakaitika kunonzi kuCaesar Mine, kuMutoroshanga, kune murume ainzi John John. So murume anotaura kuti asati abva kumusha, vabereki vake vakatambira murume akauyawo pamba achitsvaga basa, achitsvaga kwekugara. Asi in exchange yekugara kwaaiita, vakangoti, "Ah, iwo since takugara newe panapa, ndi unenge uchitibatsira basa. Then kana wakuda kudzokera kumusha kwako iwo, tinongoverengerana kuti wakashanda so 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 so, then mapayments akutoti akopovha kutakura kawani." Ranga riri deal ranga rakanaka kumunhu uyu, ndobva angobvuma. So zvakazoitika ndezvekuti uyu murume uyu vakazogara naye kwenguva yakareba vachishanda naye. Iye haana mbotiwo pfungwa dzekudzokera chi kumusha kwake kwaanga akabva. Ari kudaro John John pamba paaigara kumusha uku, akazoti, "Arega ndibve ndinotsvaga chi kumwe kunhu kwekuti ndiende ndinotsvaga basa, ndinoshanda ikoko." Asi muchiziva kuti vanhu manje vaibva kuMozambique, John John aigara kuMozambique, vanhu vakabva kuMozambique vachiuya kunoku vakanyanya kunosvikira kumamines, ndokwavakaenda. Saka John John ndokwaakasvika achinoita se achinogara kumaini. Asvika kumaini kwekuye kuCaesar Mine, akazofonerwa nehama dzake dzaainge asiya kuMozambique dzichimuudza kuti, "Ah, murume wataigara naye kumba, wataisaziva hama dzake, akazoshaya." Anzi akangorwara kanguva kadiki diki, ndobva ashaya. So John John anotaura kuti pakapera nguva, almost 3 years murume uyu ashaya. Asi chakazoitika rimwe zuva, John John abva kubasa, akaenda kumashops uko kwaaienda unotandarira achiwanza kutambawo nevamwewo tsoro. Asvika ikoko, mushakabvu uyu akafa kumusha kwavo anonzi akaenda kuCaesar Mine, ndobva aenda kucompound.